Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV muchirongwa My Story. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Chirongwa chino tinounza vanhu vane nyaya dzavari kurarama, nyaya dzavakararama. Dzimwe dzenyaya dzatinounza pano, dzimwe dzinovhundutsa, dzimwe dzinotyisa, dzimwe dzinochemedza, dzimwe tinodzidza kubva madziri. Uyewo tinoziva kuti imimi kwamuri ikoko mune nyaya dzamunokwanisa kuuya kuzosheyawo nesu pano paDestiny TV. Nasi uno mustudio ndina Mai Junior. Mai Junior makadini? Tiripo makadini. Tiripo. Tokuchingamidzai pachirongwa My Story. Tinoziva isusu kuti ukaona munhu asimuka ati ini ndau yakandoda kutaurawo nyaya yangu. Zveshuwa. Zvichida munhu anenge akaremerwa kana kuti zviri kutambudza kana kuti ari kutsvaga rubatsiro. Imimi nyaya yenyu yakamira sei? Ine nyaya yangu ndauyawo naJunior Masukume. Junior Masukume ndakamuzvara mugore 2017, 23 January. Akazvarirwa kuGokwe General Hospital. 23 January zviro kuti nhasi tori birthday rake. Tori birthday rake nhasi. Junior tamuzvara kuGeneral Hospital yekuGokwe. Takamuzvara negrowth. Musa ndakamuzvara vabva vanditransfer vakati ndiende naye kuGweru Hospital. Ndakaenda naye kuGweru vakabva vandidzosera zvakare kuGokwe vachiti mwana achiri mudiki havana zvavanokwanisa kuita. Ndobva tazobva naJunior tauya naye kuno kuHarare kuRuwa. Tauya naye kunoku ndobva tazomira 5 years padzakakwana. 5 years dziya ndobva tadzokera naye paRenyatwa. PaRenyatwa ndobva titende naye kuKaranda. Patikaenda naye kuKaranda tinokwanisa futi kubatsirwa. Ndobva tadzoka futi zvakare naye. Saka ike zvino mugore rineri ndo patirongoramba achienda naye paRenyatwa ipapo. Asi asati anatsokuwana rubatsiro because vachirungomita masikani. Pari zvino ataita ave 3 echifondo yatakamirira yatakakundikana. Pese pamuri kufamba pamuchibva kuGokwe muchiendeswa kuGweru muchizuya kuzogara kuno kumirira kusvika mwana ane 5 years. Ndo makore avanga vataita vanosvikasa kuzoona mwana. Ongo. Growth ramuti ane zvaro riri pai? Growth rake riri kupagotsi. Pagotsi chaipo. Rakaonekwa achingobva kuzvarwa? Akatongozvarwa kadaro. Pese pamuri kufamba pamunenge muchifamba nani? Pandaimbofamba kumashure kwese uko ndaimbofamba ndina amai vangu, but amai vangu akazoshayikawo last year but1. Sei muri kuti maifamba muna mai venyu ko baba vemwana? Pandikazvara mwana pandakaenda naye kumusha kwavo, vemumusha mavo havana kuzvitambira kuti mwana ndozvaari. Vakabva vati it's first time yavo mumhuri mavo kuona mwana akadai, kuzvarwa mwana akadai. Ndopa vakabva vandidzosera kumba kwedu nekuti vaiti kwavo hazviko zvakadai. Idzi ihama dzemurume, hama dzababa vemwana wenyu. Ko baba vacho vakabva vaita sei? Vakabva vatotaurira zvaitaurwa nevanhu here? Tichibva kumba kwedu vakauya ibaba vemwana takaenda tese. Ivo ndoona kutotanga kusaura kuti izvi handizvikwanisi ndiri 1. Tofanirwa kuenda kuvabereki vonoonawo. Then tichanzwa zvinenge zvataurwa kubva ikoko. Saka patikaenda kuvabereki kwavo, vabereki vavo vakasvikawo vakataurawo semhuri yese. Ndopakabva vazoita decision yekunditora kundidzosera kumba kwedu nekuti kwavo vakati hakuna mwana akadai. Imimi muchitaura nevekuchipatara vachitsanangura vaiti chii chiri pamwana, chii chakonzera kudaro? Pandakabvunzisisa, tongoti pandakanyanya kubvunzisisa ndepandakatozvara mwana. Musi wandazvara mwana vachindiratidza kuti mwana wako abuda akadai so. Ndakabva ndabvunzawo kuti chingaa chii kana kuti chokonzereswa nei. Havana kukwanisa kunatsokunditoredzera kuti chingaa chii, vakangoti inonzi growth. Saka inini nanhasi handitoziviwo kuti growth yacho inenge inokonzereswa nei kana kuti yakakonzereswa nei. Ndanongoziva nechokuti vakangondipindura kuti inonzi growth. Iye zvinezvi mwana ari kurarama sei? Ndezvipi zvamukati imimi zviri kukanganisika muupenyu hwemwana nekuda kwegrowth iyoyo? Mwana ake zvino nemakore ake ane 9 years. Wakatora mwana ane 9 years ukaisa naye apa,
havana kufanana. Like zvinoita vamwe vana maactivity anoitwa nevamwe vana kana kuti kumhanya kana kuti tongoti chero kuchikoro pabhodhi so haagoni kuti atarisa achinyora zvinoita vamwe. Even pakudya ukamisa chikafu anodya zviri slow, hakwanisi kuve zvoita kunge zvakamubata muviri, hauna kusungunuka muviri wake sezvinoita vamwe vanhu. Iye zvine zvichabva chaita kuti munyatsoti mimi ini ndasumuka ndiri kuda kuuya kuzotaura chii chakusundai kuti muti izvi kubva zvanyanyondinetsa izvi? Ike zvino chaizvoita kuti ndisumuke ndiuye ndatoremerwawo nekuti kubva pese pandaifamba naye ndaingo chimatisi chandawana kana chese chandendabata ndoenda naye ndiri 1, tongototi ndiri 1. Zvinhu zvakundiremerawo because skani yega yega ndinoita pandinonzi anoda kuti skani ndinobhata 350 US. Saka zvino handichatombozvikwanisi. Tongototi kubva zvandakazvara mwana svika nhasi hapana chandakashandira chandoti ichichi kunze kwemwana. Asi zvino mai zvakutondiremerawo nekuti ndenge ndiri 1 munhu aimbondibatsira hapachisina. Baba vemwana iye zvinezvi vari kubatsira nechii muupenyu hwemwana? Kudzorerwa kwamakaita zvichinzi isusu kumusha medu hamuna munhu akambozvarwa aine growth, vakabva varamwa mwana here? Baba vomwana kubva pavakandidzorera kumba kwedu vachiti hakuna kuzvarwa mwana akadai, vakabva vanyarara. Mwana akanonoka kufamba, mwana akazofamba ave ne6 years ndobva akatanga kufamba. Asingafambi mapamba poriji zvese ndaingoita ndiri 1. Havana kuzombocheuka kuti vambobvunza kuti kana kuti ari sei. Havana. Tinoziva kuti mutemo wemuZimbabwe unosungira kuti mubereki achengete mwana wake. Imimi pane matanho here kana kwamakamboenda kuedza kuti mubatsirike kuti baba vakwanise kutora responsibility yemwana wavaka? Ike zvino ndakaenda ike zvino toti rave last year ndaona kuti zvandikunda ndavatsvaga tongoti vanga vakandibloka kuma social media ese ndisingavawani. Ndakazovawana through mama vacho mainini ndova ndikazobata ndobva vakazoita kuti ndisangane navo. Ndavafona ndikati ndibatsireiwo, ndoda kuendesa mwana kuskani ini ndapererwa because ndaive ndabva kulast week vakanditi ndidzoke naye next week yacho kwaidwa zvakare imwe mari. Vakabva vandipindura mhinduro yekuti handizvipindi. Ndopandikabva ndarwadziwa ndobva ndaenda kuchitungwisa ndobva ndanoita zvementenance. Ndopatikasangana ndokutosangana kwatikaita ivo neni kuko kumentenance. But kubva zvatikabva ikoko vakangoisa mari iyo patikangobvapo chete. Naiko zvino hangu hasati ndambovabvunzawo kuti ndivabvunze kuti wai musina kuisa kana kuti chii hasati ndambotaura navo. Ndezvarini izvozvi kana muchiti vakangoisa ka1 pane mwedzi mingani kana kuti makore mangani vangoisa mari iyoyo kamwe chete? Takabva vaifanirwa kutanga kuisa mari musi wavanzi 1 November. Tokoti mari yaNovember ndo yakapinda mufoni medu. Inopinda yese kwakapinda $25 ndo yavakaisa. Ndo yatikuvereka ndo yavakaisa iyo yatikaonawo ikabva kwavari. 25 November 2025. Vaifanirwa kuisa musi wa1 November 2025. Vakaisa $25. Haina kutoiswa yese yakataurwa. Ndo yatotongoti ndo yakabva kwavari iyoyo. Ko kungobvunza kuti mwana ari sei kana kuti pamunoenda kuchipatara kubva zvamazovaona ipapa pavari kubvunza here? Patikasangana pachona patikatosangana navo kuchitungwizoko kana kutombomumhoresa kutomboti kana kubvunza kana kuti kudii havana mbobvunza kuti ari sei kana kuti ari kunzwa sei kana kuti atitei uplane kuti tiende. Because ndakatombakumbira through mama wacho ndikati sinzi kwakudiwa imwe mari kuparire nyatwa tadii taenda tikanokumbira imimi mama nababa vemwana tonokumbirawo kuti kana zvibvira tibvise hafu mwana achiita se achitariswa because vari kuti pasina iyoyo skani iyo hakwanisi kudi kunorapiwa.
baba vachona vanga vakutaura namama vacho kozi dini vanga vatondiblokawo pakoo yandaishandisa. Mama vacho vakandipindura kuti ini ndamukoni wavo. Ndo zvandikapindura namama. Chii chamungade kutaura imimi? Tinoziva kuti kana vanhu vadanana vachiti hakuvaka musha unenge uchiti ndinomwe wangu wandichange ndiinaye kana paita mwana makuti tane mhuri yedu. Asi izvezvo muri kutaura kuti baba vemwana vakabuda muupenyu hwemwana wavo. Iye zvitoti maybe tototi zvachose nekuti havasi kutomboda kunzwa kana kutomhoresa havasi kuita. Chamungade kutaura? Ini hangu chandingada kutaura chandikatodzidzawo nekuda kwesituation yandikasangana nayo chekuti usavimbe nemunhu kozi munhu anokurasisa. Inini ndandakavimba kuti pane zvese tichange tiri tese, kunyange pandakazvara mwana inini ndakatotanga kutozvigamuchira semunhu andaiziva ndaimbogarawo naye, ndichivimba kuti baba vachona pavanosvika vachazvigamuchira, tichafamba tese kusvikira mwana arapiwa. Asi pavakasvikawo havana mbozvigamuchira, vakabva vatanga kuisa family, vakati handei kufamily. Nefamily yacho nawo nemaitiro vakandigamuchirawo ndichisvika mumusha nezvavakazondiita pamwana ndasina mbozvitarisira. Saka zvinotondirwadza kuti wai vakazodaro, nekuti ivo zvavakafunga zvazviri mwana uyu hazvisi zvaaveke zvino. Anga ane makumbo anga ari matete too much. Saka ivo unofunga wakazofunga kuti haafi akaita sei akafamba. Ndo zvakanyanya kunofunga kuvabata ivo. Vakati mwana uyu pamwe anoita chirema chokuti haafambi, asi nekufamba kwenguva akazotanga kurikavha makumbo ake, because ndaenda naye kunomitisa maexercise kusvika azofamba. Akanonoka zvake kufamba but akazofamba. Iye zvinezvi mimi muri kurarama sei? Chii chamunoita imimi chekuti munoti ndo chinoikwanisa kuti mwana wangu akwanise kudya, akwanise kuenda kuchikoro? Iniko zvinoita kuti mwana wangu akwanise kudya, akwanise kuenda kuchikoro, ndinoenda kuSouth Africa ndoshanda sahouse girl kuSouth Africa. Ndoshanda for 3 months. Mari yandaenda piwa ye3 months ndo yandinodzoka iyoyo, ndoenda nayo kuskani, then imwe inonenge yasarawo ndoendesawo kuchikoro, nekuti akwanise kudyawo, nekuti akwanise kuwana paanogara pacho pane pachida kubhadhara, nevanhu vanosara navo vacho vanenge vachidawo kuwanawo something. Ndo zvandorarama nazvo. Ndoenda ndonoshanda for 3 months. Mari yangu ye3 months pandoipiwa ndouya kuno kuZimbabwe ndoita zvinenge zvida kuitwa. Mwana ari kugara nani kunoko? Mwana anogara nemunin'ina wangu, mwana wokwaba munini, because nini wangu mumba medu ndiri 1. Saka anogara nemunin'ina wangu, mwana wokwaba munini wangu, munin'ina wadate wangu. Kazhinji kacho kana munhu anzi iye achibhadhara maintenance, akasabhadhara pane matanho anotorwa, imimi makadzokerere kunotaura kana kunoripota kuti baba vemwana uya makati vabhadhare mari yemaintenance asi havasi kubhadhara? Mati mimi vakaisa $25 vakanga vanzi vaise mari? Kukoti vakanzi ivo vaise $70 musi wa1 wega wega. Saka ike zvino pandakabva kusvika, kozi ndanga ndakasiyira munin'ina wangu kadhi kuti ndikamuudza ndikati mari yeumu haiite sei haibatwe, ndo inozoendesa mwana kuchipatara. Saka ini pandakasvika ndichitirega ndichitarisa mari iyawo kubva muna November, December inenge yave kuyonani, tobatanidza toenda kupi, tonoenda kuchipatara. Pandakanotarisa ndikawana mune $25. Ndo pandakaenda kubank kunotarisa statement, ndikawana mari iyoyo yakangoiswa vakaisa musi wa4, yanga ari musi wa4 November, ndopo pavakaisa ipapo. Saka ini ndasati ndambovabatawo, munhu andikakwanisa ngobata ndivavo mama ivavo. Ndobva ndavaudzawo kuti izvezvi ndaenda inini ndadzoka, mwana wenyu haana kuisa Maria. Ndichiuyawo ndaifunga kuti pamwe ndowanawo $70 times 2 inenge yananiwo, ndoendawo nemwana kuchipatara, but ndikuwana mune $25 ende ndo mari yakaiswa yega. Vakandipindura ivo vakati ndichaenda ikoko, kana ndadzoka ndinoyanishokuudzai. Saka ndandakangomira mhinduro yavo, then vandipindurawo ndozowana kuenda kunoripota kuti ivo havasi kuisa mari.
Baba vemwana uyu vanoshanda here basa rekuti mototi vanotokwanisa kunge vachirapisa mwana wavo? Baba vamwana vanoshanda, ndioperator, vanoshanda ende vanohora mari yekutoti ari umwe munhu ake anokwanisa kurapisa mwana wake, but ndofunga nokuda kuti iye hamene kuda hana kuzvigamuchirawo kubva pekutanga since asina kuzvigamuchira. Saka pamwe hamene zvaanozviudzawo kuti pamwe anozviudza kuti iye haangaiti because iye akangoti inini handingakwanisi kuve nemwana akadai. Mukutaura kwataita tichikurukura muri kutaura kuti imimi munoenda kunoshanda basa remumba modzoka, mari iyoyo ndiyo yamuri kuedza kutseketudza kuti ikwanise kuendesa mwana kuchipatara. Mataura nezvesikani iri kuda kuitwa iye zvino izvi, mungabatsirike sei? Kuuya kwandaita kuno ndatoyazotsvaga rubatsiro rwekutiwo vanhu vakwanisa kundibatsirawo ndiendesawo mwana wangu kusikani yaanoda kuitwa kuparire Nyatwa. Ndinga naitawo sikani iyoyo kuti vakati havakwanisi kutiudza kuti operation imari pasina kuitwa sikani iyoyo. Saka iyo sikani ndiyo yandinoda kutoemera kuti vanhu vandibatsirawo ndakwanisa kumitisawo sikaniwo azowanawo arapiwawo aitawo zvakanaka. Mwari kana vachitipa zvipo nekuda kwekuti hatina mari yatinenge tabhadhara pane zvatinopiwa, tine kodzero yekusarudza kuti vatipirei chipo chakadai. Sekutaura kwevanhu, mwana chipo chinobva kuna Mwari. Kazhinji kunyange muchirongwa chatinoita Twice a Mother, umo matinoona vana baba vazhinji vachisiya vana vanenge vaberekwa vaine urema. Chivimbo chedu kuti vatariri veDestiny TV muchakwanisa kubatsira mai vaJunior kuti mwana akwanise kurapwa. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Musakanganwe kuita subscribe uye tinoda kukutendai nerutsigiro rwamunotipa pano paDestiny TV.